Tinotenda chaizvo vamunangagwa vari for tisu apostle for tisu tiri tafara. Kana icho tichatofara seiko? Tinoti pamberi nawo, basa ngariende mberi. Vanogona basa, vari kugona. Kana vari kutaura kuti mabandike vanhu vakatadza kuvhota zvakanaka, vanhu munyika muno mamine runyararo, hatida kumboona bishi. Vanhu vanonge vachikonda tsva, vanhu vekunze kwenyika vanoda kutikanganisira nyika yedu, asi aiwa, hakuna kumbokanganisika ba. Hatidi, takafunga zvakanaka kuine runyararo. AMnangagwa ari kusenza basa rakawanda, kugadzira mugwagwa, kugadzira maairport, kugadzira zvese, mabhodha. Vari kutirerutsira kumabhodha kuti vanhu isu toitawo mabasa emaoko, tifambewo zvakanaka, tichidarika zvakanaka kumabhodha, tichiuya kuno Zimbabwe kuzotsvagawo zvimwe zvinotibatsira kunze kwenyika. Nyika ino yedu yeZimbabwe yanga iri kure, yakasarira. Vazhinji vaiiseka, vachiitarisira pasi, asi nekushinga kwake nekupuhwa simba naMwari, yabudirira, yakure. Waiiseka wakutoichiwa. Saka tinotenda futi nekuwina kwakaita vakapinda gore rino. Pane runyararo, ende vanhu takawana kuita runyararo munyika muno. Ndozvatainamatira izvozvo, kuti kuve nerunyararo, tipapinde zvakanaka, totungamirwa zvakanaka nyika yedu ino. Ndochishuwo chedu chatatiinacho, tichida kuti Mwari akatinzwa, zvikafamba saizvozvo.